Kwedu no mabuja madokachere tauya nadzo nyasi zuwa rochimakumi mairi noina mumwedzi wachikumi. Ipapa amazuva 40 varairidzi pachikoro chofundo yepamusoro choUZ vari kuramwa mabasa mandiwo vari kuda mari. Rekai tione kuti zvichasvika kupi. Apa nguva yebvunzo yakutosvika ka mandiwe pakaita kunyangariwa ipapa. Rekai tione gore rino. Munodza nyasi zvawadza paburika kuti kwai wabva nawo kudunhu rokumateberendi yodzauru mateberendi north pachirungu kwaita wabva nawo unosvika zviuru 20 wakabata mimba mandiwe apa kwai wabva nawo wese wari pasi pemakore 20 zvinoda kuti zvichinjiwe izvi. Aiwaba wana mambo ikweyo wakutofunga kuti wakomana rekai tiite kuita kutsvaka kuti wanhu wazive kuti aiwaba wabva nawo sei wambokure kwai inonzi not in my village campaign pachirungu. Rekai tione kuti ichahwina chere iyoyi kana kuti zvinoenda nokupi. Tinenge tichikunyepai. Mapurisa ozeta rapia agoburika achiti mazita awanhu 5 pa6 akagwarashiwa notsaona yokahonda fiti iyai. Ipapa kwai mazita awo ndi Poshe Achoto ane makore 20 kubva kwaShetandi ane mwedzi 3 mandiwe pakaita kunyangariwa. Rudo Chafa ane makore 36 pachirungu naPrince Makota ane makore 27 naWadzanai Nyoni ane makore 30 tikundoramba tichiti mweya yawo izorore murugare. Chikoro chomapanzure chiri kuita kupanzurana wanhu izvezvi mandiwe paribe chisvinu kwai chikoro chichagoendesa bhazi kuZANU-PF kuti iite madiro aJoργina kuno bhazi bva raita tsaona. Apa vachada baka munondovazivawo ZANU-PF vanonga vakudaba kugadzirisa kana kudii zvese izvo aiwaba vanenge vachiri kuzvidaba izvozvo. Apa vabereki vanga vari beumbonyepiwa kuti ndozvatichange tichiita mandiwe paita kunyangariwa. Kuno vabereki vabva vatoti aiwaba wapwerenga watombomire kuuya kuchikoro kusvika mareketa nesu apo paita kunyangariwa. Apa rekai tirambe tichiringa kuona kwazvinoenda. Wamunangarwa wanyangariwa wachienda ipapa kuMozambiki kutoenda kumukira kweru chaiko kwekuenda kuMozambiki kwai ndikuenda kopemberera nawo kuzvitonga kwawo kuzere kwemakore 50 chaiwo. Rekai tione kuti zvinosvika kupi zvakadando. Kanzuro yeguta raHarare iri kureketayo kuti kwaida kuti iise kamari komutero kanozosenzesiwa kuti katenge motika dzokutakura varwere kana wahwara maambulensi pachirungu. Mandiwe chimwe chanja chopfene chiri kuramba chisimudziwa icho mukachiringa ichi mukandochibvumira kuti chiitike mabuja makuwara nokutoti mari iyo inogara ichijiwa chete muchindonyepiwa kuti pane zvazodini paribe kana chibodzi chinenge chichiitika. Rekai tione kuti vanhu vachaibvuma chere. Muno imwe nyaya inoita izvozvo kutakura vanhu kwaburika kutoti izvezvi kwai zvikopokopo zvakabva kuRussia zviya zvinosvika 12 kwai ipapa zvakatoita kugara hazvo kuti zete mandiwe zviribe ari kusenzesa nokutoti paribe wachairiwo ndege zvino zvikopokopo wanokwanisa kuzvisenzesa. Kuno muwandiro wakaita masoja anobhururuka muchadenga yaya pari kusayikwa kana wapfumba mwebadzi kuti waite kuenda kubhururutsa izvikopokopo izvozvi nokutoti watatu waripo wari kubhururutsa izvezvi kwai maRussia. Tinoita kunyadzisa mandiwe. Unobva waita kuona kuti wakuru wenyika waribe kana simba noshungu nonyika yawo. Idi zvakaita kunyangariwa. Wanhu panhandare yoHarare yondege vari kuita kufara kwaisiwa ipapa zvokuti munhu unondopinda mandiwe uchibva wandozikana nokudidi zvinokuti unoita padande mutande chaipo uchibva watowana mavhiza anokudii zvese ipapo inonzi pachirungu online border management system. Rekai tiringe kuona kuti vachazenge vachireketa chere zviri pachena kuti inenge ichiita nezveichibatsira sei. Isu tiribozvinyepiwa mandiwe chinenge tichindoringa tichizoona pazvinoitika pamberi pavo.
penu ana mabuja mukazotiita kuti tikwire ndege, tinokona kuzoikwirawo ndege tichienda kokunyepai kuti ichokwadi chere kana kuti manyepo kuti zviri kusenza sei. Kana tiri vekuikidziwa heno huno kuti tichaikwira chere, tirambe takaringama. Apa mapurisa aburika akati kwai manyepo ari kuitiwa, kwai ipwito dziri kureketiwa kuti kwai wakuru wemapurisa wari kuenda koba tuchikafu tunofanira kuenda kuno vanhu vari kupinda muchipurisa wachiri kutanda waye. Tinovarambira ba mhandiwe, nokutoti wakuru wakandoti ndipe, unovabvunza ba kuti kohoko nai muri kuda kutora zvatiri kufana kudya isusu, unovabvunza ba, ukandovabvunza mhandiwe nyika, mhandiwe unokuwadziwa kuno rekai tirambe tichiringa zvedu. Apa magetsi anyasi kwai kuhwange kwabikiwa churu chibodzi inozana nomairi mamirioni mawati, kukaribha kwabikiwa 430 mamirioni mawati, kuwakazvimira wegani wakabika 54 mamirioni mawati. Pabodzipo kwaizana churu chibodzi no573 1586 megawatts pachirungu. Chinondohwadza kuti nyange wari kubuditsa kudari magetsi ari kuramba achindoenda, ina anonyanya kutsitsirira isusu kujecha. Zvakaita kunyangariwa mhandiwe, pakaita kuoma chaiko. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Uyu Mike Mupinga haachakapingiwa ndare mhandiwe kudare koko, arambiwa bhero akanzi iwewe haiwa tokupa babhero, iwe wakona, ndokuti azofunde kuti mbwa dzache anofanira kudziita sei. Uyu anozuro uyu ndio atada kuziva manje kuti achaitiwa sei nonyaya yembwa dzakedzi, nekuti zvisvinoba zvadzakaita. Malaria kwai hwendo huno gore rino yagogwarasha vanhu vanoita 319 317 pachirungu. Pakanyangaritsa chaiko, tikuti mweya yawo dai yazorora murugare, asi hurumende inofanira kuti iite bawo kunadzirisa kuti zvinhu zviite zvisvino. Tikaringadzawo mutambo, kureketa kuno watambi wekiriketi wokuSouth Africa maProteas wagweda munyika medu muno kunhandare ndege yoBulawayo. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Tinenge tichikunyepai wari kutamba muso mugowera. Pakanyangariwa apo. Toda kuwaja mhandiwe kuti zviite zvisvino. Apa Womanika Diamonds yati Jairus tapera ngambo ende kozorora kozorora mhandiwe tozomudedza kana taakumuda. Idi zvakaita kunyangariwa hwendo huno. Rekai tione kuti wanosvika kupi ipapa. Uko Kitsiko Vendri hati aiwa ini ndatanda basa, rekai ndione kuti ndinosenza sei. Tinoramba chindohwadziwa kuti uZANU-PF wachewu achahoenda nawo ikoko. Akatinyadzisa. Rekai tichiramba takaringa here kuti anenge achizviita sei. Tinenge tizokunyepai. Apawo zifa izvi zviri kuti kwai vanhu vanonadzira zvinhu, vanoita kunadzira mbasha kuti dzakaita sei dzibude dzakanaka, ngavanadzire toni dzavari kuti ndizo mbasha dzavanoda kuti dzizoite dzovakomana wabhora weZimbabwe. Rekai tigoramba tichiona kuti mbani anenge azobudirira. Tinenge tichikunyepai ipapo. Toringa yedu dziri kuitika pasi rese. Kutandira muSouth Africa, kureketa kuno wari kuhwadziwa Fani, mamiriro opfumi ari kuita zvisvinu, mabasa anosvika zviuru makumi manomwe 74,000 pachirungu. Kwai akatopera vanhu vakatobuditsiwa mabasa ese iwaya mwedzi mitatu yokutanda kwegore. Pakanyangariwa apo, pakanyangaritsa. Apawo kuno nzvimbo yokutengera zvinhu ino masitoro yawondomoka mhandiwe kugwa chaiko kudhirikira kuSpringfield, nzvimbo iri kuDurban. Kwai panga papfa mubodzi, kuti achiri mubodzi chere kana kuti waingidzira. Pakanyangara chaiko. Tinoramba zvedu takaringa. Hurumende yekuZambia yatuma gweta rayo atoni general wawo ipapa kuti enda kuSouth Africa iwe woise mumadare mhosva muSouth Africa mo kuti mutumbi waEdgar Lungu ubenhutsiwe kuZambia paiginya. Aiwa ngaubenhutsiwe. Akazviona kupi kuti mutungamiri wenyika aneikiwa kunze kwenyika yache. Kana Mugabe takatozviti aitozviitawo zvibodzi zvodai akada kuenda kunze kwenyika kuti aikiwe ikweyo. Rekai tigoona kuti ichapera sei. Iyo nyika yeZambia iri kuroverwa manja Fani nevazhinji kuti kwai yagotenga zvikamu zvokambani inochera nokupepeta mafuta oil yeBenguela Refinery kuAngola
kwai watenga zvikamu makumi mairi nonhanhatu 26% pachirungu, wari kuringira kuti kana pazopera kuwakiwa iyo refinery yacho nopombi inobva mafuta ayo kubva kuAngola kuuya kuZambia, wachakona kuzopuwa peturu nodhiziri zvinenge zvakachipa. Tione kuti vanozviita sei. Hurumende yakagame yagoreketa kuti kwai kakagadama izvezvi kagameko kari kuhwara kuno nomurepera wako iwoyo manduwe panobuda kachisvino heno rekaiti goramba takaringa apa wamwe wanoita kureketa zvavo zvokusekesa vanhu wakati kwai kapukeki ari kuramba bamhosva idihwi rekaitione kuti zvinosvika kupi izvi, tinenge tichikunyepai. Mumwe wekusouth Africa anonzi Fair Faku kwai vakapfa mhanduwe vachiridza mabhosva avo avanoridza kunyika yeSwitzerland, anga ari kutotenderera kuenda kutenderera achiridzira vanhu kuno abva apfa achiridza. Zvinorwadza izvi, kundoti mweya wachenga uzororei murugare. Ipapa kuAmerica kwai maMP ikweyo vanonzi macongressmen kwai warambiwa kuti kwai munhu wese akufanira kuti abise WhatsApp pafoni pache, nokuti WhatsApp kwai iribe kunaka, iribe kusimba, kuti yakatichengeteka. Wendo huno chimirai muone zvinenge zviitika ipapo. Wari kuziva kaa kuti WhatsApp iri nyore kuti vanhu vatetekere nokutumira zvinhu kunoapa. Manduwe rekai tirambe takaringa hedu kwairi kuenda nyaya yacho, tinenge tichizokunyepai kuti iri kuitekaira sei. Asi kwanyasi rekai tidifame isu ndini wenyu manduwe onau.